Hello everyone. Hi people, hi guys. Yeah, pane chingoma chandauya nacho. Chingoma ichi chiri kubikwa nomupfana waBoss Yala anonzi Tips. Yeah. Ah, ndoda kuti shout out kuna Boss Yala. Muri kubika mupfana wenyu. Muri kumurecruita kumunyatso kumuratidza gwara kwaro. Because ngoma iri rakanyanya guys. Ndichakuisira video yacho napamberi apa kana ndapedza kumbotaura zvandoda kumbotaura. Ngoma iro rinonzi Better Must Come. Riri kutaura zvakawanda about mayouth. Mayouth ari kudawo success mulife. Zvinova izvo zvinhu zvakanaka chose. Guys, kuti musadarikirwa nenyaya dzandinouya nadzo, please don't forget to subscribe my YouTube channel and click a notification bell kuitira panouya nezvinyowani musadarikirwa, musajambiwa. Tips ari kubika ngoma rinonzi Better Must Come. Ngoma iri rakanyanya guys. Ngoma rakarohwa, riri kubikwa chaiko chaiko chaiko, ende rine message. Ndopandiri kuti segalasi I thank you ya yeah, nekudzidzisa mukomana Tips kuimba zvinhu zvine message ya yeah. Ha, nhamba iro rakabikwa, riri kugadzirwa. Maghetto youths, mayouths yese vari kuda kubudirira muupenyu, but hey, zvinhu zvakatinya, zvinhu zvakapress, but never give up. Usagive up mulife. Forward ever, forward ever, backwards never. Zvinoita chete. And ane tariro yekuti zvinhu zvinodi zvinoita. Ndiri kuramba ndakadi ndakaenda mberi, ndakatarisa mberi ndichiinda. Nyangwe zvikaoma sei, zvinhu zvinoita, inguva chete. Maghetto youths, musapererwa mulife, shingirirai, zvinoita chete. Munhu wese ari kutambudzika, but zvinoita, zvokungoda kushinga. Ndozviri kutaura nhamba iri. Harakanyanya, rakanyanya nhamba iro, rakamachuwa because maghetto youths vatambudzika munyika. Tiri kushaya chokubata, vanhu vari kushaya chokubata, vamwe vari kuperera kumadrug, madrugs, nenyaya yekushaya zvokuita. Vamwe vari kumitisiwa vana vachindohura, ushuwa kundohurira 25 cents, kuhurira dhola, inyaya yekushayiwa mabasa kana kushaya zvokuita. Saka ndiri kuti nhamba iroka riri kutaura kuti better must come. Ramba wakashinga muupenyu, zvakanaka zvinouya, inguva chete. Saka ndoda kuisira kavhidhiyo kachona, onai kavhidhiyo aka. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and click a notification bell kuitira pandouya nezvinyowani musajambiwa. Thank you guys, tisarai muchiona kavhidhiyo kaTips aka kesong, harisati rapera kubikwa. Peace. Tell them say Tipsy my bandits. Tell them say Tipsy my bandits. As I walk through the valley of death, ndini wani munhu anorarama nefaith. Remember, life is priceless, so give thanks, 'cause you don't even know what it's worth. Pamwe pacho zvinomboramba boys, pamwe pacho ndinomboitawo wrong choice, asi pandinoimba ndichibuditsa voice, chishuwo changu kugona kwete kungoita noise. Mumoyo ndine zvandinoshuwira, zvinoita ndisiye zvese zvinoshamisira. Pamwe pacho pandinotarisa mira nechemumwoyo ndongoti wangu shingirira. So better must come, better must come. I hope one day ndicharicha magoals angu. Better must come, better must come. Nerimwe remazuva ndichacelebrata hangu. Maghetto youth ari hungry for success. Example, ndotodawo kutobudawo kustress, saka stop negativity, ndichipusha mawins. I'm trying kuisa life yangu all in one place. Ukavhura Bhaibheri worelata nemavhesi, then you work so hard, wopika pika all your mess, then wochinja mindset, siya zvinopa stress. Uri mutrack wangu, saka run your own race. Better must come. I hope one day ndicharicha magoals angu. Better must come. Nerimwe remazuva ndichacelebrata hangu.